Zvekuti rinosvika panoparadzana nyama nemweya. Nditengere nditaure pamusoro paJesu. Ndiye Jesu wakaberekwa nemhandara raMaria. Ndiye Jesu nezuva riya anoshandira mvura ikava waini. Jesu rinoona mazuva mafungu asimuka anongoti iye peace, peace to you. Kungwa ndokunyarara. Mukati mezuva ranhasi anoti iye uya, uya kwandiri iwe wakaneta wakaremerwa. Ndichakupa zororo. Utakure joko rangu harireme rakareruka. Mukati menyika ine zvizhinji zviri kunetsa zviri kudhuwa. Apo vadikani vedu vapera kufa nezvirwere zvakasiyana siyana. Zvinoti HIV and AIDS nemacancers. Zvakutsvaka avo vanofamba naJesu mukati menzira. Anotiye ndini nzira neupenyu nezvokwadi. Ani naani anotenda kwandiri haangazofi asi achava neupenyu husingaperi. Mwari akuitirei zvakanaka nekusingaperi. Haleluya. Asi imi chindi